Kelsey Tadiwa Tafirenyika, second wife ya Collins Mnangagwa, mwana wa president, spent the night behind bars after prosecutors successfully opposed her immediate release following her arrest on allegations dzekudila muma drugs are dangerous. She is 22 yet munhu akutonetsa zvekudaro. Unoshaya kuti vanodei kuvana ava anga achitengesa pethidine and morphine kumba kwake ku Greystone Park akabatwa zvakare nembanje mumota make. Only recently musikana akabuda ane mabriki nemabriki US dollars achiti what is there to live for kana usina mari, achiratidza kuti life yake yakati tsepete tsepete. Ndoko unoona kuti besides dzimwe mari dzenyika dzavanenge vachibata, dzimwe mari dziri kubva mukudhila nekuuraya vana venyika. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Zim aiyaburitsa nyaya yese ikati nedhoketi racho riri kuratidza kuti musikana anga akabata akapakata zvinhu zvinotyisa. So the story reads, Kelsey spent the night behind bars. The 22-year-old appeared before a Harare magistrate on Wednesday and was remanded in custody to Thursday for a bail hearing after the state argued that releasing her would jeopardize ongoing investigations into alleged supply network. Tafirenyika is facing a charge of unlawful dealing in dangerous drugs after police allegedly recovered large quantities of pethidine and morphine from her Greystone Park residence and 5 rolls of dagga from a vehicle during a raid on Tuesday night. According to court papers, detectives from the CID Drugs and Narcotics Unit acted on information alleging she was selling pethidine from her home. Police claim officers found her in a bedroom counting ampoules before recovering more drugs from drawers in the room. The state says officers seized 154 zvigodo zvepethidine, 50 zvemorphine sulfate and 5 rolls dzembanje. In an affidavit opposing bail, investigating officer Detective Sergeant Nevad Charuma said police were still pursuing the alleged supplier of the drugs. The police are yet to arrest the drug trafficker who supplied the accused with the dangerous drug. So, if released on bail, vanobva vakanganisa investigation. Police argue that Tafirenyika presented a flight risk because some of the drugs allegedly found in her possession were intended for foreign markets. The accused was found in possession of vapored pethidine designed for sale in foreign markets, indicating that she has foreign ties and she can utilize to evade prosecution. The accused is likely to commit similar offense since she can re-establish communication lines with the supplier if granted bail. Sakanga agare mukati. Izvi zvafadza zvikuru manetizens vakati taneta nevasikana ava. Mabricks emari aikwanisa kubatsiridza nyika ndo mari dzavari kushafa, uye recently akatengera sesi vake Desi mota inodhura zvakanyanyisa. Maloti was 100% right achiti iye anoziva kuti vanhu vari pamusoro ndo vari kuburitsa zvinodhaka izvi. Kuri kunzi no one is above the program yekungangurwa, nekuti gore rino kuchangangurwa mapenzi. The cat has come out of the bag. Kuri kubva madrugs kwabuda pachena. Muaudio yakaburitswa yekwana Tagwireye pakabuda ma-allegations ekuti mwana wemukuru wenyika Junior anobatana nemadrugs. Kune vaya vakateerera that audio yainzi ina Prophet Batsi vachiudzwa information naPassion Javan vavaudza this unknown man. Pakaburitswa mazita ekwa Mnangagwa ipapo. Saka vanhu vari kuti ndiyo link yacho here, mainini ndo vari kuchimanya here. Manetizens vari kuseka zvavo vakati aiwaka akavhara murume mari yezvinodhaka, hapana yakanyanya, ndedzemudanga ari kumbonzi arari mukati kusvika aziva kuti murume haitigwi zvakadai. The general sentiments mastreets ndeyekuti uyai zvedu tiseke koi hama yedu here. Mari dzenyika dziri kupedzewa vanhu vachishutiswa mutoriro.
Pari Olinda ari kufara zvakaipisisa nekuti akatotaura kuti vasikana ava they feel kuti they are in power but musi wavo uri kusvika. Pakamborwirwa mwana wastana, mwana wesister yemusikana ari kupinzwa mukati umo. The sister was married to Stana. So vasikana vakashandisa political affiliation and political power to intimidate Olinda. Passport yake ikatorwa kusvika musikana aoffer a public apology. Asi izva zvina kubata vakawanda zvakanaka vakati vasikana regai kushandisa maresources enyika kuita zvinhu zvakadai. Nhasi wozofunga kuti ko zvazoenda nepapi komainini, asi pane ruoko here rwevanhu vemumhuri vasiri kufarirana namainini kuvazobatwa seiko. Ndosaka vamwe vachizongoti aiwa ndedzemudanga, pane avharwa zvinhu zvake ndobva angodecida kungoexposa umwe wake. Tinotenda minamato yana mai guru, pamwe pacho zvana mainini zvinoda kuiswa panzvimbo. Regai nyaya dzavanhu, but anyway pane umwe auyawo nenyaya yemwana wemukuru wenyika anonzi Tafadzwa. Nyaya yacho iri kuti pane mwana wemukuru wenyika anonzi Tafadzwa akapinda muskandal nemamwe maCIO vaida kutsotsa muChina vakabva vadenidzirwa maCID. 6 maC10 ari murimand kubva last week. Mwana wemukuru wenyika haana kusungwa, ndiye ari kutonga kuti timu rake ripiwe bail. Mafamilies evasungwa contributed money yaakati ari kunobhadhara jaji kuti timu rake ripiwe bail. Vakamborambirwa bail last week. Zviri kunzi muChina ndewe kusaidi raChiwenga, iri kufanira kuva top secret, and mwana wemukuru hanzi ndiro basa rake rekuita izvozvo. Apa pane mwana wemukuru we-anti-fraud yemuzimu pavasungwa ava anoshanda as a CIO kuchivhu. Emikani dzakuburitswa inyaya dziri kubuda kune mamaghost ari kuti iwo vanoziva nyaya idzi dziri kuitika mukati. Guys zvakaoma. Isu stay tiri kuno tichifa nekungwafa, tichidambuka bhachi, asi zvinhu zvichingoitika. Ko vabereki vedu vakazvifambisa sei? Dei varivoka vakaendawo kuchimoyo navamwe, dei tiri pane imwe nzvimbo iri nani. Imikani tisingasundani mumastreets tichifara kuti pana asungwa, tichinyatsozva nyaya dzadzina kwadzinoenda. Zvakaoma. Igore rekungwangurwa zvakangotogwana pasho, igore racho vachapinda zvavo. Soro ndizuro kwakanzi apiwe Moses Mbofu naMike Chimumbe hatisi kudzida, ngavambochovha 12 years ne15 years mukati, hapana munhu ari kubuda. Zvakaoma hazvo, mari dzekuzvishandira imari dzinonaka zvikuru. Desi sava at 22 vanofanira kuva vatori kuuniversity vachipusha zvinhu zvechikoro kana kuti kuita something that is honest, kwete kutoita settle for being a second wife uchichemedza mukadzi mukuru wemumba. Wakutodhila mumadrugs ari dangerous at this stage. Aiwa guys, ngatisadaro tidzidzisewo vana vedu kuti vasade zvinhu zvakachipa, zvinhu zvinongouya easy. Life inoda kuti vanhu vashande nesimba. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe. Vachabuda avo pasina nguva teta tova navo muno mumastreets. Imikani.